Saka necomment wakateta. Apo. Totenda Mwari zvikuru masikati ano, Mwari Mwari wakanaka. Regai tishumire ivhangeri yeushe, the gospel of the kingdom. I'll read the common scripture, John chapter 2. On the third day, there was a wedding place that took place at Cana in Galilee. Jesus' mother was there, and Jesus and his disciples had also been invited to the wedding. When the wine was gone, Jesus said, When the wine was gone, Jesus' mother said to him, They have no wine. Woman, why do you involve me? Jesus replied, My hour is not yet come. His mother said to his servants, Do whatever he tells you to do. Do whatever he tells you to do. Nearby stood stone jars that were used for ceremonial washing, each holding 80 to 120 liters. Jesus said to the servants, Fill the jars with water. So they filled them to the brim. Then he told them, Now draw some out. Take it to the master of the banquet. I'm sure the rest of the story. So no, let me pray. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Muchato ndimbodescribe mushana. Muchato kubatanidzwa kwemhuri mbiri kuti ive one, kubatanidzwa kwemhuri mbiri, vanhu vari different kuti vave one flesh. So the first miracle yaJesu kana ichiita nezvemuchato, that's the greatest miracle. That's why yakaitwa the first. Why? Nokuti miracle yaakaunza ndeyekuti vasina kufanira vagone kuwirirana naMwari, vanhu vakaraswa vagone kudzoka muna Mwari, vave nerelationship. So Jesu chaakainga ukama hwemunhu naMwari. No wonder his first miracle has to do with a wedding. Angangodaro aigona kuita mamwe mamiracles. I believe in miracles, but kana Bible rati this was the first that Jesus performed, and robva radescribe kunzi after, on the third day, there was a wedding at Cana. Uchaona kuti iye paakauya panyika akati, "Ndichafa, nezuva retatu ndichamuka." Achimukirei on the third day? Kuti aende kunopresenta blood on the mercy seat for God to accept us as his own. Saka kana Bible rati on the third day there was a wedding at Cana, third day iyoyo ritori vhangeri, nokuti on the third day paanomuka, ari kumuka kuti vanhu vave neukama naMwari. Saka uri kuenda nethe blood to the mercy seat. So third day wedding at Cana is a shadow picture yewedding yechurch naMwari. It's all about relationship. But pamuchato iwo ndokubva paitika a challenge. Waini yakapera. I don't know kuti budget yanga yakamira sei, but zvangobuda ndezvekuti waini yakapera. Waini yapera, mai vake ndokubva vamuapproacha, vakati, "Mwanangu, vanhu vapererwa newaini." Iye ndokutaura mhinduro dzaakataura. Besides kuti kune mhinduro dzaakataura, he performed a miracle yekuti paKana pave newaini zvakare. Mhinduro yakataurwa naJesu yekuti, "Woman, why do you involve me?" inotaridza kuti mukadzi wauya to the right person, but haana revelation. Why? Nokuti Jesu ati, "My time is not yet." Bible rinoti the sons of Isaac, First Chronicles 12:32, were the commanders of Israel because they had the understanding of times. So sometimes the challenge we have as the church or the body of Christ, we don't understand the times. Kana ndichitaura pamusoro pematimes, ndinoda kuti ndibate pamusoro peOld Testament and the New Testament. Macovenant ari two. Do you know kuti isu as Gentiles, we were not under law? Ndakanzwa mumwe achiti takabviswa kumurau tikaenda kugrace. Isu hatina kubviswa ikoko, takagara tisina murau wacho. We were not people of God, nokuti Mwari haape murau munhu haasiri kurelationship naye. No wonder vanhu vachiri muEgypt haana kuvapa law kusvika vabuda. Vabuda. Ndopaanoti Israeri, ndini Mwari wako akakubvisa Ijipita. Paari kuti wako, ari kuti you now belong to me, so I have rules for you. So isu as Gentiles hatina kubva kumurau, zvekutoti kutraya kupractiza law iera, nokuti pakatointroducwa law you were not allowed to practice. Ah, so you wonder tikatadza kupatsanura these times, uchaona kuti tichaita zvitendero zvinenge zvakabata the old covenant and vachitoita nemwoyo wese, kuti kune mutambo wematumba, kune zvakaitika zvakati zvirimo mushoko. But when you understand the times, you will learn to separate these things. Isu hatina kubviswa kumurau, tanga tisina murau wacho, asi kuti pakauya Jesu paCalvary takakwaniswawo. So on the third day at Cana, after on the third day there was a wedding. Wedding iripo irelationship yechurch naMwari. So amai Mariya ndokubva vaenda, the mother ndokubva vaenda, vakati, "Mwanangu, vanhu havapererwa newine." Jesu akati, "My time is not yet. Why do you involve me?" Handisi kubata maquestions iwaya so much today. I'm sure ndakambopreacha this sermon concerning maanswers aya. Ndoda kuti ndibate kuti but he performed the miracle anyway. Chii chakatrigger Jesu to perform this miracle? The Bible says iye mai Mariya vakadzokera kuvanhu, kwete nokuti vanga vatumwa kuvanhu, but vakadzoka by revelation. Kuda kuti chinonzi kutumwa, it takes revelation, nokuti mai Mariya pavakanzi naJesu, "Why do you involve me? My time is not yet," ikoko hakusi kutumwa, kuudzwa. But vaudzwa izvozvo, vakaenda kuvanhu vakati, "Do whatever he tells you." Kureva kuti sometimes you need revelation to know that he is sending you, nekuti pamwe pacho paanokutuma hakuti enda, ane zvaanotaura zvinoita kuti uende. Saka uchiona vanhu vachimbovhetana, so kuti wakadanwa here zveshuwa, akakushaidza here, akakutuma here, wakazodii, ukazodii. Chinhu chinonzi calling chiri so deeper. Kana ari Moses akaona pagwenzi pachipfuta, kana ari Aroni harina kupfuta, but both were called. So haugone kumuvheta maringe kuti, "Do you have a dream?" Nekuti some were called through dreams and some were called with audible voice vachitofamba murodhi. So just look at Paul. Calling yaPaul is beyond matraditions evanhu. Calling yaPaul ndiye akateerwa, kwete aitevera, nokuti madisciples aJesu akanzi, "Follow me and I will make you fishers of men." But Paul paenda kuDhamascus ndiye akateerwa murwendo irworwo, akabva anzi, "Ndatokudana to save me." Paul paenda kuDhamascus anga asingatevere Mwari, kuda kuti iye ndiye akatoteverwa. So it's different. I don't know why I'm going this way, but let me go Go back to my story. deeper. So mai vaenda kuvanhu vasina kutumwa kuvanhu, but vapindurwa kunzi, "Why do you involve me? My time is not yet." Mavari havana kunzwa mashoko iwayo, vakanzwa asina kutaurwa acho ekuti kudii. Vakaenda kuvanhu vakati, "Do whatever he tells you to do." Ipapo ndopane vhangeri rangu nhasi. Chashota pamuchato apa iwaini, but mai pavaenda kuna Jesu vachiti waini yapera, Jesu haasi kutaura nyaya yewaini, nyangwe anzwa chichemo chewaini. Mai pavaenda kuvanhu vakati, "Do whatever he tells you to do," vanouya kuna Jesu, Jesu oti kudii? Kutai mvura. Pamuchato hapana kushota mvura. Mvura uchiicompare newaini, zvinhu zviri separate. Why? Wine is so sweet, mvura iri tasteless. Ukatoona mvura yaane taste, haisisiri mvura iyo pachayo, haifanirwi kuita taste. Chinhu chikaita taste chiri chinwiwa, hachipedze thirst. Inodhila nethirst ipure water. Ukangoona yaakutapira rato drink, usati wambonzwa kuti wapedza kunwa drink, unonzwa kuti ndoda kunwa mvura, nokuti thirst iri meant kudhilwa nayo newater, kwete nechinhu chine taste. So wine ine taste, mvura iri kunzi vanhu tutai haina taste. Chiri kudiwa nevanhu chinhu chine taste chinonzi wine. Chiri kushandiswa naJesu kuti vanhu vanwe chine taste, kumbovatutisa mvura isina taste. Kana tichiwirirana kuti Mwari anoshamisa uye panogumira munhu ndo paanotangira, why as believers in our times, pakuti Mwari wacho ukatipa answer inoita kunge iri kutishamisa, isiri in line nezvatinofunga, tinofungidzira kuti asati akutipindura? I'll repeat this one. Mhinduro dzaMwari sezvaunofunga. Mwari anokupindura sezvaanoziva. Why? Nokuti vanhu vanofunga neremangwana, but Mwari anoziva ramangwana. Ikoko kusiyana kwemindset kunoita kuti upiwa answer yaunofungidzira kuti haisi. No matter for 40 years vanhu vari muwilderness vapiwa chingwa naMwari, but kwavari havana kuchiti chingwa, vaiti mana. And mana, it means "What is this?" Kureva kuti for 40 years vachidya answer, they were treating the answer like a question. Izwi rekuti mana rinongoreva kuti ichi chii, but Mwari akapa vanhu chingwa, but vanhu vakadya ichi chii for many years. It took the revelation through the leader called Moses. Ndiye akazoudza vanhu kuti this is the bread that the Lord has sent to you. So there are times it takes those who are mature to tell people that this is the answer, although you are still having questions, but God has already answered you. Can I preach this one? Zvinotora vati kurei kuudza vafana kuti ndo mhinduro yacho, nokuti kuvafana haisiriyo. I'll repeat this statement. Somebody who asked me in the phone saying, so I'm sure somebody wants to hear this. Kana uri mudiki, unobhilivha mastatement ekuti God speaks the right word in the right season. Mwari vanotaura shoko rakafanira mumwaka. Handina kuti zviri wrong, that it's a lower level. I always tell you kuti mukaka isi poison, but munhu anofanirwa kurumurwa. Hapana pandichamira chiti mukaka uri useless, hauite wese, tese takaunwa, but there must come a time yaunorumurwa woenda kumasolids. Chese chikafu, but unofanira kurumurwa. So pamushoko rinonzi mukaka, God speaks the right word in the right season. Shoko rinonzi nyama, he speaks any word to create a season. That's why Mai Maria vachibata vakaenda kuvanhu vakati, "Do whatever." Whatever idangerous statement. Ah, Mai Maria havasi kuti itai zvaanenge ataura, vati chero. Yeti panguva ino hamusi kuda chero, muri kuda wine. Dai Mai Maria vakati akataura zvine chekuita newine, teererai, which means akati wine, ataura the right word in the right season. Akati water is the wrong word museason. Yet the wrong word museason, nekuti nderake, it created the season that was missing. So somebody is missing me. It takes those who are mature to know that this is the answer from God. Samson was sent by God kuenda kunzvimbo yekuti nodhira nemaPhilistines. Akusvika panzvimbo inonzi Timna, zvanzi wakasangana neshumba ikadzvova kwaari, akadhira nayo, akaibvarura into two. Mumwe musi akupfuura, akapfuura, akanotarisa mushumba yaakauraya, akaona muine huchi. Ndo hwakava food yakamusustaina pajourney yake, which means shumba naturally inouya kuzodya munhu, but iyi shumba yakauya kuzoita kuti munhu azodya. So it takes maturity to understand kuti this lion is not against me, but it's for me. That's why I always tell you, as long God is on the throne, the devil will never change the plan of God concerning your life. Kana akatoririsa shumba dzinokupa uchi. Samson ari called by God to deal with the Philistines, but he faced a lion. He is right standing with God, ari kufamba mucalling yake, but there is a lion rolling against him. No wonder the Bible says when the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise a standard, which means as long God is on the throne, you can still make it. Zviri kuitika in the natural haisiriyo nyaya. Looking unto Jesus, author and finisher of our faith. No concept. We don't walk by sight, we walk by faith. Hatifambi mukuona, asi tinofamba nekutenda, uye kutenda kuchiuya nekunzwa shoko raMwari. Thank God you are here. Waini yakashota mulife mako, are you going to accept the answer? Jesu akati you need water, yet what is missing is wine. Wine is taste, water is tasteless, but whatever chauri kuita miss chine taste is hidden in something that is tasteless that God is about to release into your life. Saka uchiona vazhinji vachiti Mwari nanhasi asati andipindura. Mwari anopindura, kungoti hauzive kuti anopindura sei, kana kuti dzimwe nguva une mapinduriro aunoda kupindurwa nawo. Ndisati ndaamachiwa, ndiri mupfana, ndaiti ndikapfimba musikana akati hazviite, siyana neni, ndaisiyana naye. Ndakazoudzwa nevakuru kuti haatanga abvuma, ndonoziva kuti ah. Saka kumwe kuramba kusi kuramba nani kukilla time, anobvuma time time. So you need experience and maturity to understand such these things. So kana munaturally zvakadaro, spiritually you need to understand kuti kana wine iri missing, water can be used. Atisei Jesu ada kushanda newater, nemvura iri tasteless, ndo pane kukudzwa kwake, nokuti akashanda nechinhu chine potential, you think is taking advantage of that thing, but akashanda nechisina potential, you always talk about grace. Ah, man of God, God bless you, God bless you. That's my brother there. I'm sure I've been to Mutare few weeks ago. Yeah, tatiri kuchechi kwavo. So hear me very well. Answer iri kudiwa paKana is wine. Formula iri kushandiswa naJesu is water. So which means when you are not mature, God is always out of topic. Saka uchiona nanhasi kutoti Mwari haana kutipindura zvataida, haana kutipindura, he is always out of topic. Why? Because you don't know what he wants to do. Jacob, Mwari vakamuvimbisa kuti ndinewe paBethel kwese kwauchaenda, but paakanopinda mumba maLabhani akuda kuroora waanoda wacho, Rachel, akapiwa Liya. Yet munhu ane promise yekunzi ndinewe kwese kwauchaenda, ukatarisa aida Liya, aida Rachel for one reason: she was more beautiful than Rachel, which means he was judging by sight. Understand me very well. Answer yemulife maJacob iri kuunzwa naMwari ndeyekuti even paari kuroora, paari kuroora wacho waanoti haadi, the plan of God is still involved. Why? Ukatarisa anonzi Rachel wacho ndiye anotipa Judha. Judha ndokunobva the lineage yaJesu anotiponesa, which means Jacob paanga asingade Liya, anga asingade answer, nokuti Jesus is. Saka zvina Jesu zvine mhinduro haazvide. Why? Nokuti naturally haisiriyo mhinduro. Aitarisira a better family through Rachel, but Mwari vachitoziva kuti the best you need is Jesus. Saka the lineage inotipa Jesu kana iri yekwaJudha, Judha achiberekwa naLiya. No wonder Rachel wanga asingade Liya. Why? We judge by sight. Izvezvi ndo zvauri kutotaura sokuti ha, zvataitarisira zvisiri izvo, ndo zvaitarisirwa newe. God will never answer you nechinhu chine potential. Why? Nokuti his grace and his mercy and his ability, haadi kuti vanhu vamurobhe glory yake. Mwari haadi kushaya glory nevanhu. Mukangoita munhu wamunoti uyu ndiye anokwanisa, Mwari anoita kuti asakwanise, kuita kuti akakwanisa muzi. Moses was chosen to be a spokesman, yet he had a problem in speaking. Ina Mwari anenge achida pasina potential, pane problem. That's where his glory is hidden. I'm talking about God, not man. And so sometimes ukatarisa life yaJacob, paakaroriswa wacho waanga asingade, pane zvaiitika kuti waasingade wacho ndiye ari kubereka, waanoda wacho akauya mumba haasi kubereka. Waida akangobereka only two boys, Benjamin and Joseph. The rest vana 10 vakabva kumukadzi asiri kudiwa. Kunoti pamwe pacho hatidi zvakawanda, tinoda zvishoma, nokuti pfungwa dzedu ishoma. Mwari akutofunga zvizhinji, uri kutovarira pane shoma ipapo. Asiri kudiwa anobereka zvisingaite, anodiwa pane basa, panotoda minamato. So inzwa, Mwari akakupa answer through a way yagara uchisuspecta, uchitarisira, zvapachena kuti he thinks like you. Kungoprova kuti hafunge sewe, anoende wrong side, baba. Ayayayayayaya, imi, kana tichiwirana kuti Mwari anoshamisa, haashamise nyika chete, anoshamisa munhu wese, even mabishop. Kana tichiwirirana kuti Mwari uyu anoshamisa, anofanira kushamisawo nesu, which means maanswers ake akatakura character yekushamisa. Ndozvakapa Bhatimio kuziva kuti answer yandapiwa yahashi Mwari, nokuti Bhatimio paakati, "Mwanakomana waDhavhidhi, ndiwanireiwo nyasha, ndinzwireiwo ngoni," pane vanhu vakauya vakamuti, "Nyarara." Zvaiita kuti anyarare nokuti he was blind. Aigona kufunza kuti pamwe ndiye adayira, ko aonezve. But chakapa Bartimeo kuramba achiita nharo iye asingaoni, akanzvera the kind of answer. Akaona kuti wandiri kuda inini mwanakomana waDhavhidhi ane ngoni. Saka answer yake inotakura kakwaiti kengoni nenyasha. Ukanzwa munhu anoti nyarara hamuna ngoni maasi. So pakana pakava neshortage yewine. Pakaita problem yekuti chinodiwa chacho ndochisisipo. Thank God anonyanyodiwa ndiye anga aripo. The problem we have in our times ndeyekuti chacho chatinoda ndochiripo, watinofanira kunyanyoda haasisipo. Zviri nani kuti waini iperi Jesu aripo pane kuti Jesu aripo waini apa. Just understand the two. Chinonyanyodiwa pamuchato apa, vanhu vaifungidzira kuti iwaini Gamba ndiJesu, nokuti Jesu wacho ukamunzvera kuna John 15 anoti ndiri muzambiringa wechokwadi and wine yacho inotobva mumavines, iye anonzi the true vine, which means vanhu pavakashoterwa newine, wine yanga isina kushota nokuti wine yanga iripo, but as a person. So which means whatever you're looking for is in Jesus as a person. So mai vake vakaenda kuvanhu Havana kutumwa but vakaenda kuvanhu. Kuda kuti chinonzi kutumwa chiri so dangerous zvekuti vanhu vanobvunza kuti havana kutumwa vakatumwa. Iwe unobvunza kuti munhu kana achitumwa anonzi enda, ndozviri natural. Mai Maria havana kunzi endai munoudza vanhu kuti itai zvakati, vakangonzi woman why do you involve me, my time is not yet. Nemashoko iwayo inenge rafu iyoyi ndovaudza kuti kutumwa. Ndokuenda kuvanhu vakati do whatever. Ndakati that revelation is very dangerous. Mai Maria dai vasina revelation vaiti itai zvaanenge ataura. Pachirungu chati whatever he tells you. Kureva kuti as God he is allow him to say whatever. Nokuti saMwari muwhatever yake ndomune something that you are looking for. Somebody is not hearing me. Do whatever he tells you. That's a dangerous statement. Nokuti fanira kuita chero zvaataura kana pashota wine. Tinofanirwa kuita zvaanenge ataura zvine chekuita newine. Kuda kuti akange out of topic hatichada. No wonder Jesu paataura ati why do you involve me? My time is not yet. Munguva ipi iri kunzi haisati yakwana. Inguva ipi yaanoti my time is not yet? Chaati my time is not yet. Ari kuti as long people tell God what to do. It's the opposite. Vanhu ndo vatoo Mwari wacho. Nokuti humwari kutaura vanhu vachiita. Kunamata kuita zvinotaura Mwari. Saka Jesu ari kuti kana vanhu vasati vada kunamata, musandiise munyaya. Kunamata kuita zvinotaura Mwari ndokunonzi kunamata. Handisi kutaura munamato, ndiri kuti kunamata. Kunamata kuita action, it's doing what God says. Munamato kutaura naMwari. Kunamata kuita zvinotaura Mwari. Can I go deep on this one? Saka uchiona Bible Mwari pachake haapindure munamato. Ibaba, I will mess you up and I will help you. Because kana uri mudiki, ah, kana uri mudiki here, kandikubatsira nchidai, anopindura minamato. Ikandiku upgrade manje. Matthew chapter 6 verse 6 inoti, when you pray, endai pakavanda muvhare door. Mwari anoona. Iwe uchitaura iye achiita sei? Saka haapindure zvawataura, anopindura chiri kutaura. That's why the book of James richiti the prayer of a righteous man availeth much. Kurati secret yeprayer is the type of man praying. Not the kind of a prayer. Why? Ukavhura Matthew 6 uchaona kuti pane paakatanga kuticha concerning prayer. Akatotsiura kuti musanamate semahedheni. Anoziva kuti mahedheni haanamati but hanzi anoita munamato. Don't pray like pagans. Yet they are pagans but they can pray. So prayer, dai Mwari ai answer prayer, you end up answering pagans because they also pray. And chakadiscover concerning vasinganamate kana vaita munamato, they use eloquent speech, good language, mazwi ekutsvetera. Makatendeka munoshamisa, muri kumusoro soro. Iye anoziva kuti itsotsi iri. So Mary wabva kuna Jesu neshoko rekuti whatever he tells you do it. Itai zvaanenge ataura. But mhinduro yaanga apiwa ndeyekuti why do you involve me? Ko ishe marambirei kuva involved? Wine yapera ime ndimi wine ende pamuchato muripo minana munoigona. Indama akuramba. Jesu haasi kuramba kugadzira nyaya iyi. Ari kuramba kugadzira nyaya kuvanhu vasati vakumurecogniza saMwari. Nokuti kana vanhu vatuma mashoko ekuti aite something yet kunamata kuita zvinotaura Mwari, Jesu ari kuti as long I'm not God to you, I'm not there for you. Ini shoko ndorinzwa parinoti hondo haisi yako ndeyaJehovha. Harisi shoko remunhu wese, nderevana vaJehovha. Ah, hondo haisi yako ndeyaJehovha. Imwe yacho ndeyako. Kana asiri wako hazvimbofa zvakaita kuti apindire nyaya dzako, nokuti Mwari tsika yake haisi yekupindira munyaya dzevanhu. Tsika yaMwari ndeyekupinda muvanhu vachazoita nyaya. But he's not hearing me. Mwari haana game yekuti zvikaoma obva apindira kuti Mwari we obva apindira haadaro. Haadi kuva involved muissue, anoda kuva involved murelationship so he can take care of the issue. Iwe uri munhu ari right moyo wakanaka but mwana wapa next door ukadzoka kumba nemachips manheru hausvika uchinoka usati ndaona kamufana machips aya kunyange moyo wako wakanaka unopa wako hazvirevi kuti uri gandanga uri bho vanongoziva kuti haa timu yangu first dzimwe nyika tozodziona idzi the same with the things of God saka Jesu paati do not involve me haasi kuramba to help people so chiona une issue God can handle it but is not involved in it eh, because generation yedu we believe mukushandirwa the truth is tinofanirwa kushanda shoko racho shoko iri ishoko rinoshanda kana waritendera kuti rikushande okay. Mai pavaenda kuvanhu vakati do whatever he tells you dodera chaanoda chekuti iye ndiye anenge achitaura vanhu vachiita nokuti chatanga kuitwa pakutanga ndechekuti vanhu vataura kuti iye aite taita kuti jesu arambe kuva involved anga audzwa zvekuita but chichaita kuti ave involved ndiye akutaura vanhu vachiita saka mariya ndobva aziva kuti aiwa haaite mirako nokuti mamutuma anoita mirako nokuti munotumika missing me haasi kuzoita mirako nokuti mamutuma kuti waini yapera achaita mirako nokuti munotumika papera waini ah, tiri kuzvinzwa i saka sometimes challenge yako haisi haireve kuti mwari haagoni inoreva kuti iwe hautumike saka haagoni haakugonere nokuti hautumike I love Judges chapter 7. Bible rinoti Mwari vachitaura nemurume anonzi Gideon paakamuti ana zvanzi paakasvika kukembi akanzi vachitaura chiroto zvatarota chingwa chebhari a round bhari loaf rakunguruka rikapaza misasa kare ndaita overrun nyaya iyi kusvika ndazodiscover kuti pane secret hapasi panyaya yechingwa chapaza misasa itype yechingwa a round loaf of bread kureva kuti chinoita kuti chikunguruke ishape nokuti chinhu chisiri round chidai chinotongomira ipapo saka panzi nemamidhiani andarota chingwa cheraundi chebhari chichipaza misasa haisi nyaya yekuti mwari vabisa chingwa inyaya yekuti chavarilisa chacho chine potential yekuramba chichiuya somebody is not hearing me problem uringwa chefour corner but musakuda kupata God cannot release you, He cannot send you, He cannot instruct you what to do because you are not round. No wonder David achida kuuraya Goliath wakaenda murwizi akatora matombo five smooth stones dzinonzi hurungudo. Why akatsvaga matombo ari smooth hurungudo? Why? Nokuti murwizi mvura painoerera matombo achirova namarough edges anofa, which means ari kuda dombo rakashandwa kuti rishande. Somebody is missing me. Nokuti problem yako unoda kushandisa zvisingashande. Ende dombo rakashandwa kuti rishande ndiJesu akarwa pamuchinjikwa, ukashanda naye anoshanda nokuti iye akashanda basa saka achiku ayayay. Let me go back to this story. So do whatever he tells you to do. Bible robva rati there were six stone jars according to maceremonies nematraditions emajewish ndeyekuti mukasvika pamba pemunhu mashanya kana zvichida pachechi maitora mvura iri mumukombe iyo mogeza tsoka. Mogeza zvese nemaoko nekumeso, mobvisa dust, mopinda mumba. So these stone jars were there for traditional reasons. Saka Jesu paati torai makata aya mutute mvura, ari kuti my answer will mess up traditions. Is not hearing me. Nokuti sometimes our problem matraditions, just like mukadzi weSamaria pandataura nezuro, aitoti kuna Jesu takamirira Mesaya, but achiramba kupa Mesaya mvura. Why? Akaberekwa munyika yakanzi maSamaria nemaJudha hadyidzane. Saka Mwari vakatounza Mesaya ari muJudha, zvavharana, havapone because of traditions. And I oh, explain again because vakomana vana kuita she. Matraditions ari dangerous palevel yekuti izvozvi ndichiparidza kudai, ndakaberekwa musociety ine matraditions ayo. Ndakaberekwa mumhuri yandakaudzwa kuti tete vangu vairoya, vanga vasingadi kuti mhuri yekwedu ibudirire. Ndakakura ndichivenga tete, kwete nekuti vakanditadzira, but ndotsika yekumhuri kwedu kuti tete havasi right. Ndisina proof, nanhasi tete handivafarire. Those are traditions. Kuda kuti une munhu wawakamaka, kwete nekuti akakutadzira, but wakura uchingoudzwa kunzi asipo. Sa zvimwe zvitemo unoita kukwereteswa, utadze wega. You need to have the truth and verify kuti is this true. Do you know there are times yekuti even your enemy can be used by God to change your life? But nokuti makangokura muchingoudzwa this one is the enemy to us. Kana akataura chine musoro hauzvinzwi. Matraditions anobloka answer. Mukadzi weSamaria aingwa naJesu akatomirirawo Mesaya, but ari kunyima Mesaya mvura. Ndiye here ari kunyima? Aiwa, vakanyimwa kudhara, iye ndiye ari kungoshandisa mutemo wacho. MuSamaria nemaJudha haadyidzani. So kumachechi zviriko. Takaberekwa tiri mune mamwe machechi atakaudzwa kunzi Roma haisi serious, mapostori haanamate, Seventh Day haisi serious, Watchtower west, ndizvo zvatakakura tichi. Handina kubvunza Mwari, ndaingoudzwa ndichikura kuti Watchtower hiti. Handina kubvunza Mwari kuti Zioni iri sei, aiwa, kwandaipinda ndokwavaitaura kuti Zioni haite. So iwayo matraditions zvekuti Mwari vakashandisa munhu anopinda Zion to speak a revelation to my life, handibvumi. Even achitotumwa naMwari hazviite. Tradition. Jesu pane paanoudza vadzidzi vake kuti kunamata kwenyu, kutenda kwenyu kwasaita semaFarisi, hamungapinde denga. Why do you compare your disciples nevanhu vasiri serious pakunamata, vasiri correct? Jesu ari kuti even kurasika kwawo maigona kudzidza something, vari serious. Vakarasika kudaro vanonamata 3 times a day. Vari wrong kudaro Friday kakwana vari kukiya mashopu vachienda kumosque. Iwe unosiya mushandi ari ikoko akavhura muKristu, uchitoziva kuti Jesu wandiri kunamata ndiye anopa upenyu, tiri kuenda kudenga, but mushandi wako haakuende kuchechi kuda profit. Kureva kuti tofanira kudzidza kuva serious kubva kumaMuslim. Vakafunga business inovhara shop Friday. Imagine uri iwewe kuivharira Jesu neshuwa, avari kuvharira Mohammed, muchitoziva kuti Mohammed haana kufira vanhu, akafira ndi Jesu, but kwaJesu kwacho hamusi serious, hamuvhare. We need to learn from them, we need to learn. So the problem ndeyekuti munhu akangonzi enemy yako, you don't think you can learn anything from him. No wonder Mwari pavaishandisa Gideon vakati enda unonzwa chiroto chiri kutaurwa nemaMidhiana. Sometimes your enemies can be a mouthpiece of God to change your life. Make sure urarame mumatraditions, unorarama by revelation. Sandomakurira ndakaita ndaidzwa chechi yakati havana mata, havasi serious, chechi yakati havasi kudai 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 kudai. Ndakaudzwa zvemachechi sterek. Saka so ndichinamata kudai, so ndine machechi andisingafarire, kwete nekuti vane zvavakandiitira, ndakaudzwa zvavaite haisi serious. Zioni hakutamba chaiko, yedu ndo chaiyo. Asa tine mamwe mabeliefs etenge Mwari wacho anopinda yedu ka. Asatombona munhu wekuti ukaita ukamuudza kuti unonamata, as long usingapinde yavo anokuita usati wapona. Taura kana musavadha wonzi okubvunza kuti munopinda chingani, iwe woti Sunday, unzoti yataure pasaida wataura watopowa. Aish, we no longer talk about Jesus, we talk of days and traditions. It's fine. Hear me very well, people. So family, tine matraditions edu, vanhu vatakamaka mukunamata, tine chechi dzatisingade munyika wese. Tatozonzi kana chiri chikwata ichi ichi, kana zvikadii upenyu haunaki. Kwete kuti ndozvavari, ndozvatakaudzwa. Even munhu atina kupa chance hamutomboda kutomupa nechanzi yacho futi because muri kushanda nehistory makatoudzwa kunzi havaite. Can I help a nation here? Traditions are so strong to a level yekuti if God wants to use somebody as long ari kuwrong side you never think God is in it. You never think so. Why? Nokuti wese ari kuwrong side unofungidzira kuti ari kuwrong side naMwari yet ari kuwrong side newe. But do you know kuti Mwari haasi kuside kwevanhu? Vanhu ndivo vanofanira kuenda kuside kwaMwari. Eh, Mwari haiti zvemachechi, machechi ndiwo anoita zvaMwari. People mauzvizive, Mwari haapinde yenyu. Anopinda imimi, imimi ndimi munopinda Salvation. Mwari haapinde Anglican kana Zayoja, anopinda vanhu. Saka vane mind yekuti uyu haapinde yedu, saka haana kupindwa. That's wrong. No wonder vanhu vakaresista kushanda naPaul. He was from a wrong side. But Mwari vamudana for a purpose. We need to pray as a nation. Tirege kuanalyze so neintellectual knowledge. Inzwa, let me put this way. Nyika yakasiyana nekambani. Yakasiyana. Ona uchitadza mhuri yako nevana 2 kufidha. Utanga kujaja ari kumusoro. Ari kuuraya nyika nenzara, uri kuuraya vana ka iwe. Wega usikona to be a leader asi zvekutamba nazvo we need to pray for our leaders as well. Nokuti kana uchiona munhu achisungirwa maintenance kuchengeta wako kwete wevamwe vako unati munhu ari dangerous baba newake chaiye anogona kusiyana naye iyo munhu anosungirwa maintenance ari ari you try to figure mindset yake hurumende iri kuti ayo takutokusungai kuti mupe mwana wenyu chikafu takutongokusungai tikarega kukusungai haadyi mufana mwana wako hasi wegovernment ndewako but unotoda porisi kuti adye just imagine how dangerous a man is. It's not easy to be a father. Kungova murume zvinoita. To be a father is another dimension. That's why mukadzi weSamaria akanzi naJesu enda unoshedza murume wako akati handina. Why agona kupatsanura nokuti kumba kune munhu ariko but anonzi murume wako pachirungu ndiye husband. Iye agona kuziva kuti kumba kune man husband asati yako. Why nokuti husband iri after entertainment, man iri after responsibility. Vazhinji mumamen aya mahusband mashoma. Proof yekuti uri man, tarisa mapfekedzero aunomuita. Hauna basa neresponsibility. Rikangovira tioneiwo. Uya after ah, ndatopedza. Ah, watonzwa so. Waicheche yevarume ka ndeyemadhara. Hear me very well people. Answer yaitarisirwa pakana yaifanirwa kuva iri in line newine. But Mary avhura an open door iri more dangerous. Iri toda vanhu kuti vave mature to accept. Do whatever he tells you to do. Kana akataura zvinenge zvisina musoro, as long zvabva kumusoro ndo zvine musoro zvacho. Maonero edu haasiriwo maonero aMwari. Panogumira munhu, Mwari ndo anotangira. So our traditions are very dangerous. Nokuti by signs, dai pane vanhu vanga vakafunda vaigona kuti ati mutute chi onzi water, onzi uyai kuno kulab. Yo verify nemamicroscope wotoudzwa kunzi muwater mune oxygen, EH2O, hydrogen neoxygen, hamuna wine. Muwine mune mavines akasvinwa ozodii ozodii. Saka uyo kana ati mutute water, hamuna zvamuri kutsvaga muwater. Mwari haakupe munhu ane zvauri kutsvaga maari. Anokupa munhu wekuti ukatsvaga iye anoisa zvauri kutsvaga maari. Maybe I'll go deeper unondinzwa. But let me repeat this one ndozokupa I read the statement. Okay. Zviri kundiwandira. Kana Bible richiti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari, I had a challenge nestatement iyoyo nokuti ndakatizirwa sandanamata kai. Saka akanaka akabva kuna Mwari ndomuona kupi ndakatora ndega ndiri boys. That statement was dangerous to me kusvika ndakaita prayer ndichiti I need a revel Mwari ndibatsirewo pastatement iyi nokuti ndinogona kutomuramba izvi ndikatora akanaka anobva kwamuri. Ko zviri pachena kuti haana kubva kwamuri, ndakatsvaga ndega ndezvandakaona. Iro richiti akanaka vanobva kuna Mwari. Then the Lord gave me this word. Panoti Mwari kana kuti God unogona kubvisa woisa panoti word. In the beginning was the word. The word was with God and the word was God. Which means kana shoko richiti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Wauinaye iyeyo anoita futi pastatement iyo pakuti kudii? When you pray iwe unonamata kuna Mwari wacho. Iye anoisa shoko rake maari nokuti iwewe wakava born again kuti Mwari akugamuchire. Saka wauinaye akaitwa born again agamuchirwa naMwari ndiye wacho. Statement ndiyo yaifanira kuunza divorce kana wane revelation, nokuti wauinaye akava neshoko raMwari atobva kuna Mwari, nokuti kana achibva mushoko ari kutobva muna Mwari wacho. Eve asati aenda kuna Adhamu akatanga aonana naMwari, nokuti Mwari ndo vakamuunza kuna Adhamu. Mwari chii? Mwari rudo. Kurati mukadzi akaenda kumurume nekuda kwerudo. Maybe zvoda mumwe musi. Eve akatanga aona Mwari asati aona Adhamu. And advantage yaAdhamu i1. Adhamu haana kuroora mukadzi, haana kupfimba mukadzi kuti azova wake, but akapiwa wake, saka asina kupfimba. Maona kundinzwa? Adhamu paakapiwa mukadzi naMwari, akatopiwa mukadzi wake. That's why iye pakutaura anoti bone of my bone, flesh of my flesh, kuda kuti ndewangu abva kunoko, haana kubva ikoko. It's bone of my bone, flesh of my flesh, kuda kuti nyange achitanga ari kubva uko, but abva panapa Mwari vamupa mukadzi wake. Challenge yemamarriages edu, tinotanga tapfimba vakadzi kuti vazotida. Adhamu akapiwa mukadzi anomuda, isu tinotozovapfimba kuti vatide. Zvonzwike here? I don't know why I'm going this way. Rikanzoka apa. Maybe I need a day to teach on Adam nemarriage. Church, just control that. Help me very well. Answer inoti wine iri sweet. Process kutaurwa naJesu iri tasteless. But vanhu chakaitika ndechekuti pavakaita obedience to the word vakawana wine. No matter zvatanazvo imvura hazvina taste, as long we fear the Lord. And the Bible says kana vanhu vangu vanodanwa nezita rangu vakazvinini vakasiya zvakaipa zvavo vakazvininipisa vakatsvaga chiso changu, ndichapodza nyika yavo. Kurati anosota nyika ndiMwari, anogadzira nyika ndiMwari. Ukatotrusta munhu kuti agadzire, munhu anenge iwewe, asi azoti munhu anenge iwewe. Rega ndikupe example. Kana uchichema kuti vanhu vanotorana pabasa paukama hwavo, tiri kushaya mabasa, vamaneja ari kungotora hama dzavo, iwewe itwa maneja tione kuti unosiya dzako here. Ndopachiona kuti munhu anenge iwewe. Totoda Mwari munhu kani varingotorana paukama kumabasa acho, isu takapasa tiri kushaya chance. Iwe uchiitwa maneja utore vatorwa tione, uende kumusha kuweekend unzwa kuti madhara anoti kudii. Usiya ufanira kuita usingashandi kuchiwesha, chitora vatorwa kuti ndiri kuita zviri pamurawo. Iwewe manje unotoda Mwari, iwe unenge inini unoda hama dzako. So if your trust is in men, it's dangerous, because man is like you. Usaexpecte munhu kubehave sengirozi. Munhu, even ngirozi mixed up. The devil was an angel. So if your trust is in men, I'm sorry, it's disappointment after disappointment. And mastrategies echinonzi ari dangerous, ari principle kusvika palevel yekuti zvinhu zvakaoma kudai so, kana mabasa akawanikwa munoitwa interview, amboti hazva zvakaoma, chingopinda yakomana, iwo wakuzesa, iwo wakudhiraivha marori aya. Uno ucharamba uri rovha kusvika wakuzi, nokuti problem yekuAfrica, can I talk about Africa? KuAfrica vanhu vanoda mabasa but havazivi mabasa. Chinotanga chii? Hakusi kutsvaga basa, kuva nequalification yebasa wozoritsvaga. Vai problem yako notanga nekutsvaga basa racho usina qualification, uri murange yeyo anonzi rese rese rr. I'll repeat, danger yekuAfrica ndeyekutsvaga mabasa. Tisina kutsvaka kuziva basa. We believe kuti poverty inofanira kuti leader pajob. Yet chinokuleader pajob iqualification. Hameno kana uchitorwadziwa kumberi uko. Nokuti ukaita rekutsvaga usati wariita rinonzi rese rese haribhadhari. Ende ndo rinonzi work hard kwete work head. Work hard haina mari. Bvunza ari kuworkshop neari muoffice. Ari muworkshop anogona kunzi tea time na 10 ari muoffice chero nguva nokuti iwork head. Ende kana ukaona munhu paanoberekwa anotanga abuda musoro asati atsika pasi. Mwari vari kuti kana musati mafamba mfunga tiri kuda work head panyika apa. My ideas, the mind rules the earth. Talk to these people. So panguva yese yekutambudzika hauna basa rawakadzidza, waingomirira mabasa. You are dangerous. Sorry, it's more like an insult. Africa, it's more like an insult. David, usati wafesa Goliath, sharpen your skill. Why? Nokuti your skill will become a testimony that will give you strength to stand against Goliath. Saka wakanzwa David achiti ndiri kumakwai. Kumakwai kunzvimbo kwokuti aombererwe maoko hakuna basa. Kureva kuti munzvimbo yekushayiwa basa wauraya zvingani, waita kadhigiri kapi, wafundei, hapana, wakamirira kuti zvinake. You are dangerous. Uchapaona nhamo. Sorry to tell you this, but this is the truth. Sometimes kubayana majekiseni kuri right. Usambona munhu akaenda kuchipatara achitakurwa achitadza kufamba so chiremba anoti mupei majekiseni kana 8. Ega ari kutorwadziwa panoziva kuti kurwadziwa kwakuda kurwadziwa futi. Kuti aite musha ada kurwadziwa stereki. Saka ungobayana mbichana so. Sure, sure makore ese wanga wakamirira basa. Unoita ripi? Hapana. Ndakamirira mabasa. Une shuwa kana ndiwo une shuwa here? Saka kumakambani vati ah shuwa vamuna makatambura pinda yako mwana. Iwe wa engineer. Iwe wa director manga makamirira. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. I don't know why I'm going this way. Hear me very well, people. Preaching people. Preaching is to empower people, to correct people, to strengthen people. That is preaching. Anyway, all right, I believe in miracles and prayer. If I pray for you today, Mwari ngakuwanire nyasha, wana basa. Chichakupa level of faith, i type of knowledge in you. Nokuti kana ndikakunamatira sei, hazviite kuti upinde muZB woti ndipe office akomana mufundisi wa declare, hava declare, haupinde. Akuda nditaure kuti iva engineer kubva iko zvino. Wega unondibvisa ruoko kuti hana ndichingodawo rese rese mufundisi. Unoziva kuti mufundisi power munaro but paengineering apa paidawo inina. Munamato wenyu uri right but paida kufundawo kwangu apa. I believe in miracles. But the truth is we need knowledge on the ground. That's why we are not heavenly minded to be earthly useless. Namata hakusi kupusa, hakusi kudhibha kana. We are heavenly minded to dominate earth. We must acquire knowledge from both realms, earthly and spiritual. N'anga iri kupa vanhu mushonga wekutamba bhora vachigoisa vachiita mazimari inodii kungotamba iyo? Inotoziva kuti bhora racho rinozodawo kuchesta nekuhedha manje kana ndakatobhenda zvakavharana. Iwe, the truth inopedzisira yakupedzisira. Pauri ndopari kutadzisa nyaya. Anointing oil yakazora inoita bheti yakazorwa pasingaite. Psalms 23 wakazodza musoro wangu namafuta, mukombe unofashuka. Tese tinoda overflow, tinoda increase, kufashuka kwemukombe. But the secret is he anoints my head. What is head? Knowledge, wisdom. Izvo zvekuri kupisa hodha magumbeze udeclare kuti ishe ngaatengwe. Mwari waunonamata ndiye anonamatiwa navanhu futi woda kuti vatenge. Mwari anovakwenya kuti kwapisa musiyei. Ko vanhu vatsvire iwewe une shuwa. Vanhu vacho nekuti waugaya unonamata sterek. We are not heavenly minded to be useless. No. So Jesu answer yake pakana ati tutai mvura muzvirongo mupe mukuru wemutambo. Mvura yaifanirwa kututiwa muzvirongo yanga iri yematraditions. They were there for ceremonial purposes. But Jesu paanoti tutai mupe mukuru wemutambo anwe, ari kuti my answers most of the times they mess up your traditions. Takaberekwa musociety nematraditions isusu. Ndakatokura ndichifunga kuti kuprofita ndekweMapostori ka. Nhasi kazoti it's the gift of the Holy Spirit. Ndatori chipo chechurch yepostori. Svika ndazoriverenga kuti aiwa muri kuAnglican mogona kutoprofita. Nanhasi kune anototi Anglican haiprofite. Those are traditions tsano. Ah, manje Anglican haiprofite tichatonzvenga toenda kusowo. Ah, muri kunzvenga muchinoitirwa zvinoitwa kwenyu. Kungoti kwenyu makabatwa netradition. Nokuti anoti in the last days I pour out my spirit upon sons and daughters. Haana kuti upon postori kana Zion kana Anglican. I will pour out my spirit upon sons and daughters and they will prophesy. Kuda kuti muri kunotsvaga chinhu chinowanikwa kumareni kwenyu. Why traditions have denied you access? Ndichitoparidza kudai une chechi dzaunogona kuramba ndikataura ndoya ndopinda. Why? Nokuti by tradition Methodist haiparidze, Anglican haiparidze, Zion haiparidze, mapostori wese. Wachitawa haimire ichirova inokutaimira pakona. Unotodza matraditions ariko. Zvotikuona ndichirova so ndikati ndopinda kuwachitawa unoti haa tsanoenda kudaro so. Haidaro, those are traditions. But shoko rinoti kudii? Go ye therefore. Zayoja here? Ah, believer. Go ye therefore and minister the word. Zvaiudzwa ani? Mabelievers kwete Zayoja ine FM. Iri bhuku ndere kingdom harisi remachechi. Traditions have denied you access to the things of God. Katoda kunamatirwa tinotonzvenga kwedu toenda kune dzimwe dzinonamatira. Why? Nokuti wedu mufundisi akati hatiti zvemasprayer. Una uchinamatire pachako. Pana akamboinzwa tradition iyo. Anzi please such a church. Then ngatisimukei tinamate tikanzi ipapo munhu waMwari hatidaro. Yedu haidaro. Yeti tukadzoka mushoko kuGetsemane. Jesu akaparidza kangani 3 times kumadisciples ake. Iye aripo. Mukai munamate. Haana kuti rarai dhara riripo. Haa zvakakavwa. You are under the anointing. Ati ah munhu ngamukarwe prayer. Nokuti ukasaita prayer uchamhanya nyaya isiri yako. Ukatozvitarisa muGetsemane aida kubatwa ndiJesu akatiza ndiani? Ukasangoita prayer unomhanya mahara ndinokutaurira. Vasiri kutsvagwa ndo vakatiza. Iye ari kutsvagwa ari ready to go to the cross. But Mark unomubata. James unomuona. Peter wese. Peter atize. Anoteera kuti arambire mberi. Noona dziri musaidi sokunzi mumwe wacho imwe type inowanikwa kuchechi kuti hairovi inouya kuzoramba zviri kuparidzwa kana pano haashote kungozoona kuti hapasiri ipapo izvi asisi haashoti ndiye andotanga kuuya mweya waPeter. My time is gone. We can raise our hands. I need to pray. Father, we thank you for your word. Thank you for speaking to us, empowering us for the glory of your name. Mwari wenyasha, allow us to do whatever you tell us to do. As a nation, as a church, as fathers in our families, help us to do away with traditions and accept your revelation and your answer. In the name that is above every name. In the mighty name of Jesus. Amen. We meet again. You can also go on YouTube. This same was there. Facebook Live. We have been recording. We are live all over the world. Chero nyika waenda zvandiri kuita zviri kutoitwa pasi rese. We are live on Facebook all over the world. So ukasauya pano, you can just log in and you can get the same one. Or also in the internet, go on YouTube. God bless you and increase you. It's also good to give to the word of God. You give not because Pastor anopisa tsitsi. I'm not that